It's a privilege to come here early in the morning and have FT with you. I want you to thank the principal of the college for allowing me to be always visiting the students. Today I have a visitor. This visitor was one of my students when I was still a teacher. This student I coached in basketball. This is about 25 years ago. I coached this guy basketball. Yes, by then I was almost there, but I was still shorter than him. The visitor traveled to America. Now he's in the UK. He's playing for NBA basketball. And he's doing it very well in basketball, and he's come to Zimbabwe. He's having some clinics and he's helping some schools. So he came to the school where I used to teach him. That's where he did whatever he did there, he's going to tell you. But when I saw him and heard about him, I told him that I have a school where I am now. And he said, what is that school? I said, the best school in Chitru is at Sime College. And he said, okay, I will be coming there. The rest, let me leave it to him. Help me welcome Tendai Simbai. Can you speak short, everyone? Okay, first of all, before I say anything, I need to thank Mr. Manache, who is my former teacher. He didn't say something, listen, he's my former coach, and also he was my scout leader. Okay, I want to take this time to thank Mr. Manache to introduce me to your principal. So I want to say thank you, Mr. Manache, to introduce me. Thank you, principal, to allow me to come to your school, okay? I want to introduce myself. My name is Tendai Simbai. But don't call me Sir, don't call me Mr. Call me Tendai. Okay. Okay. Listen, guys, very careful. One, I need to tell you something. I'm not a comedian. I can't wait to help you, to give you something I didn't have when I was young. Okay. Because I'm home, I need to ask you one question. Can you all speak Shona? Yes. Very good. Okay, Latanga manje. Inida kazi zapano the Pamperi school but primary school. Legaruta andranguwa sakalama seka ya manarara. Nekutkana apane kuna akuziwa zabiuta uraga chengeta shinishi. Sapia mura pocha kura. Sheta job kwa uri, pakmanda kura inde siri job. Ndakazi Pamperi school, grade 1 to 7, grade 2 to 7, but grade 1 ndakazi kumusha kwa mrewa, kwa kumuzumba mara mapungwe, kwa ndakazi grade 1. Abanda uya kuno kwa Harare bandaka uya, kwa enzi kwa Harare, asindaka uya kuchitungwiza, kwa enzi kugeto. Pandai kura indini, mbamenge misina makembu, kwa tuna magesi, kwa mwenye mane laki, kwa mwenye makembu. Baba wangu wa isenza basa, amaya wangu waenda kumusha. Ndakakura mu family ngeno wana 80 ndiri first born wakomana 6 wasikana 2 muno aikwanza kusenza atipa chikafu ndi baba ipapo life ngeri trust diagram 1 2 3 6 wasikana tukaro spare kuchikoro ndakataka kuenda kuchikoro asika kuna wanoza wanokuna saka ndakukudzai ndisataenda kure imimi muri better than me. But in class grade 7, I can't read 440. So you're better than me. Everyone here, I can't have a score upon you are better than me. That time I went to Pamperi school. Life very tough. Time to put shopping a long time in it. Sanye very. We should go and take up data. Take that time to come life. Pamperi candy. Trouble there are $2. Family lesson. I tell those what is not school fees. Life is very tough. Taenda uskoro, sutaba mnoziziwa. Ndaenda uskoro ndio shikaba. But problem one and ropunza.
kukuza inesi kukuza imbuzo usanyare anokuza baba wake murombo sumuzaroko usanyare anokuza baba wake mfumi sumuzaroko okay msashinyepere musape makazvinyepere hakuna murombo pakati penyu hakuna mfumi asi kuti baba wako ndio murombo amai wako ndio mfumi kana baba wako ndio mfumi kana wakafamba une hembe yakanaka yakakuda mumwe bhutsu dzakanaka dzakakuda mumwe usashainirwe nemumwe wako muudze kuti it's not you, it's your parents. Wakawana mwana foni yakakunda yako usanyare, just tell them it's not you, it's your parents. Your time will come. Problem dimi mtazoshitropa mega, but your time will come. And then you shall do it up. Ndaba mbeli school, ndapeza school grade 7, ndakanda panispa high 4, panakanda songonana na misi manashi. Ndakanda pa high 4 panishenja ndaida mbupi, ndaida kuta engineer, ndaida kuta passport. For high 4 members in my classes, I have 1 up to 10. In class 9, 1-9, which means in class 4. As long as I want the sport, I don't have a basketball. And the right problem, I got shika man problem here. Do that sports, do that basketball. I see nigga, co-engineering, 5 O level, but I got it is 5 O level. But I got can only wait a level when never to open top. That's the as nobody does, but problem one I got the share to the Guana. Baba wanted to order and a new butter. Butter I can do that. You know what today? We have a problem here. The only problem is not the shoe, but the problem is this, the mold which we make this shoe. Baba was not married and take a mold to make a boots. Saka life ya kwa kataka kutachafu. Kwa kataka kuya ma new shoes I uya kwa and after fashion. Ndaiko peka order. Later the laka peka engage tenderfoot. But ndakona kuti life yashika pokoma. But ndakati there's only one person now and I kumbira. Baba wangu hakwanise kundiwanira boots. Kamba ne kure pata yakati yakwanza ngazira boots. As more, yeah, like no way. I want to be a doctor passport. Like God, can you please give me a shoe that fit my size? God, can you give me a shoe? But Christmas, one more thing I put no one, they can see now. And there's no water. Some of us, from a Christmas, what are they watching? The rice. It's a Christmas. Drink Ramah Mama's child you want drink from a special occasion. And from a special occasion, Patrick Papa, why to Kumbira Wabuti, Ramrim Bodu, Memory Chuga, Moshe, and Ramrim Bodu. Saiti Takatemana, take a sweet, and the little Mureo, and the poor Matama took that bush. Life again, my move, the traffic is tough. Come on, Sina Mophone, and Musa, Taiwan my TV, my black and white, but next door. Baba wangu was not afford to take a TV. But as long as the quality of Kumbira number, that I want to marry the Kumbira Dudaochi boots in the Kwana, and I want to be engineer. That time I managed by high 4. My weekends, I end up on Bachwana, like a Shabashwana, like a Kumbiro, they can be moving to Soka, their motor. As a way about Agafara, there was an hour and I got to come to my end about 10 cents per 2 days. 5 cents, don't go chicken cake into the Fura Papa and Aborigines as a two, my wedding. But there are much in Mari, Kumbiro, Pussy, and Quana. Missy Manaja was no Musi, and Wanagareba, who had to win the basketball, or can play them basketball. But I was not good. But the team area now, and one coach one. I was not good. As I would tell several machine matter, married without a passport. But the problem is getting out of much. Lenge, and I was about
inini andibelieve hakuna munhu anonzi dofo pane munhu anononoka kubata saka ukanzwa kuti ndidofo kakunyeperwa unononoka kubata saka uchinonoka kubata you need to work hard than anyone. Remember ndikuita kaka handina time ndava ndakachikwana kwege every Saturday Sunday wamachitamba ndikuenda pachikwana kuti ndizogadzira mota yasvika ngoya ndamutambira wechikoro ndamutambira papa high 4 ndakazoti ndakuenda kuakedia kuakedia pandakasvika manje kunge kune aiti makarati amene kana muchiri kwanza muchiuziya yaiti makarati vanga wakaita nevarungu wane mari kukunda isusu ndabva kuchitungwiza kuye ndasvika kuakedia wakanditaita wazonea ndakati tendai nechirungu changu chekuno tendai simbai and what do you want? I want to play basketball. Okay. Chinzwai manje. Ndashaya boots, but ndakazoenda ndakatenga farmer shoe, kana chizonzi farmer shoe. Ndakaenda pachikwana ndakanogadzirisa soo yacho yepasi pefarmer shoe kuti iite chinenge chisoo chakakura. Ndakamodifya uko. But ndenge ndine konzi munodziziva. Ndairwadza. But pandaiona wamwe wangu achitamba basketball, ndaingoti it's not you who have reached, it's your parents. My time will come. Iwo waindiragiza matrainers kudhara pataikura and masneaker. Iwo wakati trainers yangu look like mine, look very nice. Inini ndine farmer shoe yangu ine chiso. But it's not me who is rich, who is poor, it's my parents. But since why manje patanga manje. Basketball training yaitanga kuma 4. Inini ndikupa kwa 4 kundokuya. Yaitanga kuma 4 andizika. Ndikula ndikaka. Yata roma 4 but need a cluster in the area. Abasela basketball. The first basketball ndakatora 5 kg yehufu. Ndakatora mukaka mapande mukaka ndakafurita ari 5. Ndakaisa amwe ndakasunga. Patsaikura ndofa matichi nyano zakunonzi kukaka bhora nedraw. Takarikaka kumashure kuti. Ndakapataka kubaunza. Sasa ndaita manje vasati wauya ndaitamba iroro ndichibaunza kana wauya ndari kuiga. Kana ndakuiga ini ndaiwana vanhu mabaunza vachitamba ini ndaingoti necheumwoyo zvangu mwari ndikumbira kubhutsa ndikwana asi ndakutamba sport yangu iwo vachidii what time did you come? But in my heart I just said guys this ball is so bad sport for you but I make my own ball. One day team yavanhu vakondipinzawo muteam first day ndakandaswa 12 points team yangu yawina. Team ya wina. Next day ndakatadza kuuya team yangu yadyiwa. Mawana mari zvaakutanga kuita. Second day akabva vati takuya kunokutora kuchitungwiza. Not because wainida. Listen this. Because vakaona kuti wakuona kuti wangadyiwe. Wakauya kunotora kuchitungwiza. Ndakatanga kumhanya ndakatamba ndisha. Asi vanhu vaindiomberera maoko. Ndaishaya kuti vari kutiomberera chiiteerera imanje. Because ndakandisina underpay. Unengone short like basketball, ukumhanya usina underpay. Because I could afford to buy underpay. My father could afford to buy underpay. But hazvina kunditambisa kundikatisa zvinaita. My results are F4. Ndakabuda neagriculture shonen promise. Agriculture shonen promise. Mawana kuti mimi better than me. But as long as I'm an engineer, quite a apprentice. So quite a apprentice by each pipe. Now that's kind of people who are second year. Ndakaenda iko kwanza. Tunaona 5 O level. Muzi wanduenda. Ndakati ndine 5 O level. Wakanditi sure after your race I can add a cookie. But I know I suit for I4. Quite people kana mazao sawa kwa street kwa matisha yoziwa. Kaibuya kama mazao sikaya. Ini ndakadakara za mabuku asinjukuya nako. Saka ndi trust one reason why you my 5 and one my level wa wanyorisa. Saka kwa my classes ndakabadala $10-20 mazoacho. Ataso administration fee. Saka kwa my classes. Satan class match. What is this? Sport plug. They were academic sharp. They had no
practical. I had practical to know where did I get it from Chikwana. Or one day, what is it? Oil. I can say, what is it? A filter. I can say, how? We all starting the same time. How did you know? I'm so intelligent because I fight for levels. Okay. Then Toyota, the same month, Toyota yakati tukuda yakada kuti tichenda kugoma matichenya basi wakugomo pane the Southern Office pane Toyota yakanga yapa Toyota forklift yakati tikuda engineers yakaenda ku college yakati kuda my best student yenyu akakwanisa kuita engineers. The first person wakatora ndini akazi here's my person tatenda warumwe chumba umwe mukara nini wine akaenda ipapo sapataka kusvika ipapo takapiwa anonzi machairman unopiwa wesipara boy kusenza naye sapataka kusvika ndakataka kumuudza kuti isipara ndipo 14 ndo ndipo 14 15 spanner ndo number 15 spanner akazi you know this is also I tell you it's easy we read and do this. The first day I can do okay we need to service the car but no problem. I'm there that is a filter that is a how do you know it's a filter? They said that no because when you read books everything is plain. Listen guys, this is how we start and Mungoi Papa akanyora tsamba ku college kuti please tuda wanu wakaisa satendai ma student ana academic satendai apo college kuti shi wataurire manje kuti munhu uya ana asatari pamari zawo zika watendwa kudaro zvakangofa zvakadaro ndakaenda kunograduate muna 4th Manual ndakapedza ndakaita class 1 Germany class 1 ndakaita hydraulics ndakaita mechanics class I'm a class 1 I'm a class 1 at that moment I want to do my own thing I'm an engineer kutenga asakabuza basketball atanga tenda share boots and after but ndikubona mamato wangu mwari please can you give me a shoe which can fit me. One day, now that car time and one day, Nagadezo Kwame UK. One day, Wakanditi, travel corner, Nagaiko. That's where we came from Chichumbiza. The most special shoe young. Yagaka one patch in a child. The most special shirt young in a Chikambapana. Naburuka Pai. But one thing, Jaman ndaburuke pai ini ndaivu wakuti kune varungu vakareba kukunda vanhu tino because taiona TV pa next to black and white kuti kune varungu kuamene inini ndasvika kwege simuka muningira ndasvika kwege manje ulaya kunitora ndiwo wataingozwa pama TV kuti vakareba I should have what? How are you, sir? Now listen, from that day I don't believe Karanut was saying the fastest male in the world and I got to know on the record because we should do with our Saturday Shika. Akuna Munu, I know the institute has up your mouth, she did not see a broken and water is on the Gadokoman. I can call you. First day I can put that what we eat. What can I buy you for lunch? There's one look about Africa. I'm coming from Africa. I want to put that. What can I pay for lunch? I got anything. Then I got half chicken, half chicken, fork and knife. I just have a table. That's real life. Nakampunda nechirungu changu chekuchumbiza. Ndakati, excuse me, where's water? Guys, andina time, kana masika monyara andina time. Ndakanopiwa,
the water, and the water hero will thank you very much. I'm like a Sama. Ndakatanga kuchwa chicken, it's a chicken, bondo se bondo. Never wako mafoku ndakaisa pasabiti. Pachakanishamisa iya akadya nefoku nenaye pakanyopora akatora zvimwe zvacho akaisa mupini. Hana yangu yakarowa. Why? Because ndakakuwa dai ndenge ndiri kumusha kwedu ndewaningina wangu. Chicken itaidya tese nemhuri including mavista but maakurasa. Ndakatanga kurowa nehana. Ndakafunga kuti dai kumusha kwedu ndiriko amai vangu taidya chicken nemhuri yese asi maakurasa. Ndaenda kuchanging room. Tata kutamba basketball. Ndakaona mune matrishit ngakakangwa majezi. Why guys when you know we are leaving this alone, you know, now they are sweating, too much sweat. And then we got ndakati ni chirungu chako chakuti, please guys give me those things I want them. Ndakapiwa ndaenda kukoleta everything. Ndakati kumusha kwangu kwa ndakapa, ndakataka kuchumira kuZimbabwe. Kuchumira kwa Murerwa, ndakachumira kopi, ndaikoleta everything. Ndaikoleta. Kwese kwa ndaitaka kukoleta. Chintu wai. Kune wako wenyu wachaita sezvozvo. Mukati menyu muchaita maheadmaster, muchaenda kuAmerica, muchaita sei. Muchaenda muchaita basketball. Ndokupa example yekuti tese tiri pasi pemumango. Tirikuda kukwira. Wamwe wakwira mumango. Kana maakudya mumango mugamu. Donedzera masira pasi. Moda kutaura. Wamwe wenyu munoti kana maakudya mumango hamuchatonedzera muzi. Andika inini ndakati kumusha kwangu kune wanhu wandaichemera. Chintu waimanje vaputu dzavo ndabvunza vanopfeka size hani. Ndakati I don't know boy ndingisingaizivi. Wakandichiwa tokumezha. Ndakamezwa size yangu. Bhutsu yandinopfeka muZimbabwe mweza hapana anopfeka size 19. America size 20. UK size 19. Mu-UK hamuna anopfeka size yangu. Western Tamba basketball mu-UK. I'm the only one who wears size 9 in the whole UK. I'm not talking about Zimbabwe. Western Tamba basketball mu-UK. I'm the only one for my players. Western Tamba basketball mu-UK. I'm wearing size 19. Hamuna size yangu mu-UK. Wanotopisa kuAmerica kunzipa. Wakandishamisa chizwa chinoita Mwari. Wakanditi manje. Choko. Takuti upfeke bhutsu yedu. Tokubhadhara kupfeka bhutsu yedu. They are paying me now to wear the shoes. As I go to one boots. Ndakata dzimwe bhutsu dzangu ndopedza umwe gore handizipfeke. Ndane room ino bhutsu dzega dzega. But problem one. Kana ndakarasa bhutsu yangu hapana anoitora koma marasa bhutsu yenyu hapana anoipfeka. Kana pane munhu anopfeka size 19, please yondoni usasewo bhutsu yenyu yako. Ndakatanga kutamba basketball, ndakatanga kuita ma-MVP. Timu yandakatanga kutamba yakatanga kuenda paleague, wakatanga kuzikanwa because of me. Ndakatanga kuona ma-report achitanga kuti ndikaka mapicture, ndakati waikuda anyawo, ndakati waikuda iwewe. Ndakati ndaita seiko, anhu vasotaura munhu akadaro. Ndakataura zvangu ndakati dai makandiona ndiri kuchitumisa ndakagara pabhirichi makandibvunza kuti naitendai anoenda kuAmerica kana kuUK kutamba basketball ndainongedzera kutaundi endaioko. Who am I who can deserve this? But because of God, everything is possible. Musafe makanyeperwa kuti hakuna chaunogona. Inini muri better than me. I done everything I want, but azviuye nekukasika. Azviuye nekudane neremote. There's one thing I don't tell you. Amai wako wangashate sei. Baba wako wangashate sei nda amai wako.
we all takawina rotary munomuziva wai takawina rotary wamwe mwenye wana kusvika nguva nhasi wakapiswa wari nhumbu amai wako wakakupisa wakwanisa kukuzvara asi you can't say I love you mother. Amai wangu waitsemura huni kubatsira mari ndaenda kuAmerica ndosangana navamwe varungu ndonyara kurakidza amai wangu ndiwo amai wangu. That's wrong. Ndonyara kurakidza pandakakurira ndakakurira kushingwisa ndakunyekwa ndakakura mumadheodheo iwe ndakakurira muchishingwisa ndimo mumusha mangu amai wangu waipasina bhutsu zuva nezuva. Saka ndindani kana wakandiona one day takanga takati off season tiri mubhoti muna mabhoti. This guy told me yesterday takagara imomo andati I'm a millionaire. I'm the only team mangu, I'm the only black guy wese white guys. Ndakawati I'm a millionaire. Wakataka kundiseka. I'm a millionaire. And now I want to talk about that. Before I talk to you, can you give me a drink? Please, I need a nice seat. Ndakati unoziva dai wakandiona pandakakura iwewe wakazondibvunza kuti ndaizoita zvosvo kuita shamwari dzakaita semi indakakukumbira bhutsu chete muupenyu hwangu. Hezvo ndaane shamwari dzakaita semi warungu wane mabhoti inini zvangu tendai yomuchitungwisa ndakutamba neni anonionera I have everything I want. Ndakakumbira bhutsu ndozvandakapiwa zvimwe zvese zvandaanazvo extra. Kana ndakakuona une motikari yakafanana sei handapasana zvinhu. Ndakakuona une imba yakaita sei handapasana zvinhu. Because ndakakumbira Mwari bhutsu wakandipa wakazondipa zvimwe zvese extra. Mukati menyu mune vanhu vari kukumbira zvakasiyana siyana. Mumwe anokumbira dai Mwari ndapasa, mumwe anokumbira dai Mwari ndaitawo zvakati. Usachiwe chemumwe kana wapiwa chako. Andika usachiwe chemumwe. Tinokanganirwa kuchiwa. Ini ndakakumbira chirwani. Andakumbira ndamota kana imba dzakawanda. Ndakakumbira dai wangu ndipochi bhutsu. Ndakapiwa bhutsu. It's enough for me. Okay. Saka chimwe chinhu futi chatinokumbira imweni kune vamwe. Ndine shamwari yangu yakatamba Paralympic. Mana Paralympic mizwe haana maziso but anomhanya. Akanditi one day ndakaenda kumba kwake anefamba nemabodyguard ane nice house, swimming pool, jacuzzi there. Ndakamuti unoziva you done gold medal, 3 gold medal. I don't have anything. Gold medal. Akandiudza chinhu one. Ane beautiful wife, beautiful 2 girls. Asa haana maziso. Akanditi tendai. Akati hanzwa panze. Ndakabuda panze. Akati dai zvaibvira ndaiti Mwari angondipawo ziso 1 ndione zvakaita mwana wangu. So most of us, we complain with everything. With eyes, with legs, with everything. We can do anything. We're already millionaires already. But it's us. We don't deserve it. Because at least you can see the certificate. What's the doctor? Saka now, punish you should come and start putting the new one away. While we are seeing the 3. Soon as I get 4. So now the story. Now can I build a Torah genius? Can I not build a system for? And then you make it. Wakaita zvinhu izvo kana une bhiro tora zvinhu hazina secret and you make it. Kana une sharp imimi ndoziva kuti wamuimuka muneza pfungwa ivamaisa asi kana usina ka zviite bhiro zviri very simple. Ndakutanga. Are you ready? Shinyararai manje. First of all, respect your teachers. Teererai zvotaura maticha no matter what. Ava hapana zvavari kuda kwamuri avo. Vana kutokupai misi mwanacho wakandipa zvawakandipa asi ini ndiona patari misi mwanacho wakangondipa hapana chandakambovapawo. Maticha wakakuyambura imi. Respect your teachers, respect your parents. No matter what. Azvive kuti amai ako murombo kana chii respect. Ndiri ipapo ichiri hwanyori wakaona shamwari ichikufurira zvakaipa siyana nayo. Muudze kuti hanzi natendai siyana nemi. Number two. Don't
don't drink, don't smoke. That's the killer. And you know but you are real time is to take a chinozoya. When I come on our basketball at that time, some of them they are what offer. When I come on our basketball, you get in your secret, yes, that time I know. Some of us don't drink, don't smoke, it's a motto. That's it. There's no secret about that. Dichiripa, now for them, Dichiripa and Machiba, but I'm not for them for the Sadaka. Could my teacher, even my mother, to them today. My teacher, that would be a more. What can you not do that? She, Yamrosio. Drama teacher. Drama said, 200 mothers or 2 at Yamrosio. Miss Manachi. Who cuts all number in? I thought I was not that one. Okay, who cuts? I thought I was at 5. Okay, please. Please, Baba, what I know is you are not doing that shit. Don't go, how much limousine? Guys, can I say that limousine is a luxury car with leather interior, with all TV, wine, fish is a luxury car. Saga, we are going to see management. Please, Baba. Okay, limousine. Okay. Okay. That's how things are. When the money when the material, it didn't have to use the oil. But couldn't do things I used to wear. Mr. Machkana. I shall name the motel. Why? And then look what I'm going to do for my little good job. Half price. I shall say because of questions. Thank you very much. I am about to say, I'm going to limousine. In a petrol, somewhat can be. Now we put some worry. Fast, look at that. I shan't. Why? You know, I engine and the told us what I'm saying. What about okay, here? That will put them for the name. And here, we have a baby. Scan. We have come on, one guy. So why you smoke, why you drink? Chichi no kosha limousine. Never join the moon. Chichi no kosha. Saka maafisa zvinodhaka mukati menyu nezvinotsi mukati menyu mozosikosa vandakaroyiwa. Ava varamba kuisa motikari dzavo zvinodhura. Ine maakuna kuisa zvinhu zvakashata mubhodheri. From now on, promise me. Tonight I will not smoke, I will drink. Let's go. Baba wangu ulikuwa kwanza kuteka mmoja. Oza ndichikura kushuza pemba kadeka kadai H baba benu. Baba wangu ulikuwa kwanza kuteka mmoja. You need to be better than your parents, you guys. Fight to be better than your parents, okay? Kama baba wangu kwanza kuisa shuga patepa iwe chaita taka ne shuga. Kama baba wangu kwanza kuteka boots, iwe tateka maboots. Asiwa kuta fridge na kumwa drink. Ene kumwa mana kwa uniti. Ndabara kuna waskana sana pizza. Waskana. Twana milele kutukomana cha kwana. Nyanukuze. Kule kwa Amerika, kule kwa mtale, kuna mcheku tu, kule kubile kubi. Unosaru za mkoma na wani. Why you rush? Usaine pele, nika motika ikao na uti jeo komana adikuda. Chawefana kusuwe kambani. Kumefana kutochuza mkomana unoda. As we choose, we need to pray to God. Mwari basire. Ndoni mkomana anotidana ndinoda. Not ndoni mkomana ne mai. Unaona mkomana ne mai kana famous.
ana wanawasikana 16 per day iwe uchida yeye. Okay, kwa komana time yenu ishakwara inaokomana makawana kama mwalimu wame mtofuka ni maapro. I'm sad. You need to work hard to be who you are. Wangwe mwenye mambo ya kuna kuingia kama mambo kuna kuingia mambo ya unasema ni kama mbona mafuta wale wale. And I can't speak Shona. Can you watch your name? So guys, it's happening once. Kwa nakapira kwa nakatangira. Saka sasa ili nichukue washoma wao mchukue kutitawa hizo nuktaoresh. Andika. Church people, no matter what you can do without God, you cannot do anything. Andika. Waka graduate wakata sales na mali akuna za shuleta. Kumbira kuna mali anything ayokupa. Unangara. Kumbira kuna mali anything ayokupa. Kana tendai akakumbira chinokuta sawa kumbira chino chinewechi. Saka nasu kuna kushimisa. Njura mtide basketball inashika kuri. Tunaenda by exchange my student anaenda kwa America. Tunaunda mama coaches enyu. So I know that some more than my coaches just taurira. Then we help from there. And sport can play. Okay, wala kuna kutia. Masa ndio kutaya. Hapo the time with the most of the one. Wewe ndio kunyepera. Wapi mmefika sasa nani? Wapi sasa? Sasa ukititeka. Lakini hiyo record wale makamera ya mwana za kupita. Msanye mbele. Bisa na yani. Hapo ya hapa.
And next. Marty? How long did it take to Uzowana boutique? Oh, chinzi wamungu. From grade 7, form 4. Grade 7, chitanga pakatanga program chingona mata. Kusvika form 1, form 2, form 3, form 4. Ndapedza ndaenda kwameda apprentice chingona mata. Kusvika 2000. Ndakatanga grade 1, grade 7 ndakapedza 87 ndika. Ndakazoenda 89 ndakapedza form 4. Ndakazoenda kuruke 2000. Saka hapana shortcut. Zvinononoka kubuda kana zvabuda unonyara. Mwari kana akukukomborera unonyara. Andika. Unova kukomborera zvakawanda zvokuti utonyara kusa kuti ama ndezvangu here izvi. Andika. Next one. Kana maticha anobvunza ndobvunze sangarani. Okay. Maita basa rakuti unoenda kutoenda principal wani panguva. Saka mese rakuti titi maita basa kuda principal. Maita nani? Kumuda panapa rakuti vakochwa vakanzoli mnafeti maita basa kusimanaji akati here. Jesus is one of if the God can do it, I can do it. Let's go. If the God can do it, I can do it. Thank you very much. Okay. Musabira ndachenda kwanze kakati wapisha ndiye. Zvinoreva kuti chinhu zvinosaka kuti chinhu. Zvinoreva kuti kana ndazokuonera marombe mamwe adoro nechikuziwa. Okay, kuno shule unaita basi. Miss Marash, magaita basi. Natenda andika mara kumbere. Andika mara kumbere. Baba wangu amona magari rich. Hapana cha asina. Makono mvua, pesa batiri is rich. Saka anokudakira kuti tenda yakati baba wake wari rich. Pamakagara pana akatsamana zibvanzachi. Imagine timbata munogara kumabonero tiri parendi yababa wavo samatenga uri. Okay, thank you very much. Thank you for time basketball ndangouya nefana kusina kuuya padai pasina misimana isina kuuya saka nhasina kusvire mamatchball. Mamatchball aya haazi ndoatinotamba munational league English league SABC na NBA. Mamatchball kutanga totanga kumunza zvinhu. Andika papa, thank you very much. Yes, I come and see you before but you're ready. Okay, guys, okay, bye, okay, bye. Thank you. Okay, thanks. Okay. Okay, guys. Bye, guys. Okay, bye.